Levels Production. Oh, yeah. Nyasha timbe ita uchigebuka kwenda pakurenewe usajikanganwe wewe ndambonyarara kwenguva yakareba zvimwe ndine ndiri kugaira zvisizvo baby can we sit down and talk ndine mibvunzo yakawanda inoda some answers lately you be acting different zvichina wakufunga zvimwe wakundiratidza kushaya hanya ndiutakana panepa ndakakanya kana usisade ndiudze ndizive iwe zvichida wakawana mumwe wawakudana naye kana usisade ndiudze ndizive iwe zvichida wakawana mumwe wawakudana naye iwe zvandakutokuruzaka ndakatosvinura apa ndiwe wandakachuza wakundibata sekunge ndisiri chinhu apa ndiwenya kuti temba neni ini ndikavimba newe asi zvaizvezvi handichakunzwisise kana usisade ndiudze ndizive iwe zvichida wakawana mumwe wawakudana naye kana usisade ndiudze ndizive iwe zvichida wakawana mumwe wawakudana naye iwe ndambonyarara kwenguva yakareba zvimwe ndine ndiri kugaira zvisizvo baby can we sit down and talk ndine mibvunzo yakawanda inoda some answers lately you be acting different zvichida wakufunga zvimwe wakundiratidza kushaya hanya ndiutakana panepa ndakakanya